Mhuri yeZimbabwe, vanhu veTCC vanoratidza kubatikana nekumiswa kwaitwa solidarity march yafanira kuitwa muzana nezuro yekumiririra job seeker muusungwa hwaari. Saka mhuri yeZimbabwe isati tamira munyaya yedu iyi nokurudzira chibva wasubscribe wolike utina on the bell icon tombochiona maupdates anokupa pano paZim News Live. Saka tichipinda munhau yedu iri kunzi mapurisa emuZimbabwe amisa kufora mwaka kwakarongwa kuratidza kutsigira murwiri wezvematongerwo enyika ari muusungwa hwajob seeker. Kufora uku kwanga kwakatarisirwa kuitirwa kuLupane mudunhu reMatabeleland North musi wa17 Ndira 2024 kureva muzwara nezuro. Murongi wemabasa musangano reJob Seeker Solidarity Council vaTembekuye Moyo vadaidzwa nemapurisa kuti vapinde mumusangano waitirwa kuBulawayo, asi vasvika vakaudzwa kuti vanga vanonoka. Tichitarisa zuva resarudzo musi wa24 Ndira 2024, mapoka evagari vari kuronga minamato nekutsanya vachitsigira vasikala. Vamwe vanhu vanoona kurambidzwa kwekufora uku, vamwe vanoona sekurambidzwa kwekufora uku sekushandiswa kuri kuitwa vanhu veZVAITWA police nemusangano weZanu PF. Saka ndo zviri kubuda munyaya iyi mhuri yeZimbabwe kuti aiwa kumisiwa kwakaitwa solidarity march iyi nemapurisa kuri kuonekwa sekushandiswa kuri kuitwa vanhu veZVAITWA neZanu PF. Saka tinoona kuti pane munhu anouya achireply paTwitter handle achiti solidarity is an attitude of resistance. It is language of the oppressed. I will be demonstrating because for me the struggle has always been about freedom and equality, but also about solidarity. Satoona vanhu veTCC varatidza kuti kunyange vakamisiwa aiwa varatidza kuti vanenge vanoda kutojamuka, vanenge vada kupinda mumastreet votongoita solidarity march vachivira kuti aiwa job seeker ngaabuditsiwe muusungwa. Saka mhuri yeZimbabwe chimbotiudzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa muchisubscribe kulike notina on the bell icon kuti urambe uchiona maupdates andokupa pano paZim News Live.